Kwedu nomabhuja tauya ano nhau dzomanhoko dzozuva ranyasi zuva rechi13 mwedzi uno wa Ndira. Nyasi kwadoka iri batai murefu batai mupfupi muguta reHarare, apo mapurisa anotengesa mumugwagwa wanga wari kuita kunetsana nokunyirana chaiko. Ipapa nyasi wadoka wari kungondomhanyisana kuita kunge wari kufudza ng'ombe dziri kuramba kupinda mudhibhi, zvichiramba zvichindoenda kwekwira nokudzika. Ipapa wari kuda kuvaputsira zvese zvawakawaka apo wachitengeserapo, zvabva zvavapa ukasha. Wazhinji wavo wagoreketa wagoburikayo wari kureketa kuti wachatodaba zvokuvhotera bato raMunangagwaro, asi heno kana ukazvikona, nokuti tinoziva nhau iyi maendero ainoita makore ese nemakore ese. Bato reMDCT yavamonzora rakuti zuva rechishanu mwedzi waKurume ndiro zuva rawachagoita kongiresi yavo. Watiwo musangano wavo uyu ndo pauchaitiwa uchaita kuti paite watungamiri waripo wanenge waripo wakagadzwa zvakanaka. Ipapa paribagoziva kuti maikupe wachapinda chere mumusangano uye wachada chere kukwikwidza zvigaro. Nomabi yangu ticharamba takaringa mumasuremu tagowambwa wari kureketa kuti zvosarodzodzo zvirekere kuitiwa nokuti zviri kuitiwa zvisvino. Nomabi yangu kuti zvichange zvakamira sei tichagokunyepa ipo zvinenge zviri kuitikapo. Kuna vamwe watsano wokukaribha kwaiye wagohwisana nomakahu anosvika 3. Idi wakapotsa wadyiwa nongwena, kwaiye wagosiyiwa wainomanja akapwanyika pabodzi nouju hwakapwanyika pokare, wakatoendesiwa kuZambia kuti waende koisiwa ganda riite zviri nani. Ipapa kwaiye wagonzi wakakwanisa kuuraya ngwena ibodzi nomanja yavo. Idi Mwari vanga vakavatungamira kuita kuvapfeka chaiko, nokuti simba rokuurayana nongwena paribagoriziva kuti rakabvepi, asi tinondotenda Yawe nyakuchengetayo. Wanorayiridza pachikoro chofundo yepamusoro choRupane kwaiye wagoenda kuramba basa wachida kuingidziwa mari nokuchinjiwa zvinhu zvekuseenzesa nomashandiro yavo. Ipapa kwaiye zvakodosiya chikorochi chiribe kuziva kuti choita sei, zvekutoti chapedzisira chati ana mahobho chaivo ndivo vaende kumira pari kunyorwa bvunzo. Idi zvakatooma, ndipo tinoona kuti South Africa iri pamberi. Chikoro choUNISA chinonyoresa bvunzo dzadzo padandemutande kuenda koungana vanhu vachiungana. Aiwa, izvi tinozvikudza, tinoimba kuti kuramwa mabasa kuchanhadzirisiwa makunokuno yano. Jacob Mafume kwaiye aenda pokare kumataraudzi mhosva achida kuramba kuti akamisiwa basa zviri pamutemo. Nomabi yangu kuti zvichaperera pai, asi ticharamba tichiringa hedu. Mapurisa agoburitsa kuti ari kuferefeta pikicha yapangana Java anozivikanwa nekuti Passion Java. Akapfeka heti yomapurisa. Kwaiye kupfekera heti yomapurisa kuri pamutemo nokutoti mumwe madzibaba uya makore 6 apfuura akatosungiwa akapuwa choupenzi nonyaya yekupfekera uniform yomapurisa iye asiri mupurisa. Uniform yemapurisa kwaiye inodiwa kupfekeriwa nevanhu vese vese. Saka heno ticharamba takaringa kuti zvinoperera poi. Hurumende yeChina kwaiye yagoti iyo ichagopa hurumende yeZimbabwe mushonga Hedzinoyi zvinosvika mamiriyoni 10 chaiwo mugore rino. Aiwa, tinozvitenda izvi. Wari kuunza wakasanganisa Sinovac noSinopharm pabodzipo. Aiwa, waMunangagwa kana chiri chokwadi ichi. Aiwa, izvi tinozvikudza, ticharamba tichiringapo zvinenge zviri kuuyapo kuti zvinenge zvakamira sei. Kwaiye kuno kambani yokuSouth Africa inonzi Ari iri kuda kuti hurumende ibhadhare mamiriyoni okuAmerica 50 omari kuti iwo wakawarambidza kuita zvokuchera mugodhi kunyange wangu wapopomedza mari ipapo. Heno mabi yangu kuti zvohurumende yedu zvayakaita zvichareka chere kuiparira mushishi, asi tinondoziva kuti nhamo yacho njedu nokuti ndisu waridziwo mari inenge ichibhadharwayo. Ticharamba takaringa iko zvinoperera.
bhangi ronyika rikuita kufara kureketa kuno nokuti kwai goridhe ragoenda kufidelity rakaingidzira anozvika mu50 kubva muzana gore rapfuura. Kana chiri chokwadi tinozvikudza tichiimba kuti zvinoita kuti zvinhu zviitewo zviri nani. Iyo wagotoreketa kuti mari dzawakagoti wanoingidzira kupa vanhu vanenge vaunza goridhe dzu ndo dzagoita kuti goridhe riingidzire kuuya. Charamba takaringa mabi angu. Kwai chikwata cheZimbabwe chichabvumirwa kutamba kumutambo weCurrie Cup werugby kuSouth Africa. Kwai chinenge chiripo pabodzipo nedzimwe nyika dzakaita sana Kenya, Georgia pabodzipo noNamibia. Tinenge tichiringa kuti vanenge vachitamba sei gore rino, asi izvi zvakanaka zvinoita kuti peno wakomana wekwedu wagone kutengiwawo kuenda kotambira dzimwe nyika. Tinoramba tichindofara nazvo. Tiringe dziri kuitika pasi rese. South Africa yagotiyo yasunga vanhu 3, varume 2 nomudzimai mubodzi. Kwai wasungirwa kuti wanga wakatakura zvinhu zvinoputika zvinoseenzesiwa kuputitsa michina inoburitsa mari yoma-ATM muSouth Africa. Tinoramba tichindoshuvira kuti wasungiwe waisiwe kure chaiko, kidzo dzitaiwe kure kuti zviite zviri nani. Mutsepwede yakadai tinoida ba. SADC yabvumirana kuti iingidzire kuenderera mberi nomauto ari munyika yoMozambique. Tinoramba tichizvitenda izvi tichiimba kuti zvichakasika kukuwa kuitira kuti vanhu vabenhuke kudzimba pabodzipo nokuti mari dzonyika dziri kuramba dzichindotaika. Nyika yoNigeria yagotiyo vanhu veikweyo vaakukwanisa kutanda kuseenzesa Twitter nyasi. Ipapa panga paita mwedzi 4 chaiyo vari kurambidza kuti Twitter iseenze munyikamo, vachireketa ivo kuti kwai zvanga zviri kukonzeresa nokuti kuna vanhu vanga vari kusiri kuda kuti hurumende ipfumvure. Idi zvakatooma mabi angu. Bazi rozvoutano ropasi rese roHWWHO muAfrica wagotiyo vari kufara pabodzipo vari kukanuka kuti kohokonai iro dzihwamupengo riribe kugwarasha vanhu zvakanyanya sezvariri kuita kuEurope, asi vari kufara havo kundoti vanhu vazhinji vari kuita kuratidza kupora chokwadi. Yeno mabi angu kuti zvino chisvinhu chere, asi tiri kufara nazvo nesu nokutoti ipapa vari kureketa ivo kuti vanhu vanosvika zvikamu10 basi kubva muzana ndowegani wakagwarashiwa kana kuti wakabatiwa nodzihwamupengo, asi wazhinji waribe kubayiwa kamushonga kodzihwamupengo. Asi tondotenda yawe ndiye muchengeti wedu pokare. Boris Johnson heno akaireka kugwisiwa nayo nyaya iri kumunetsai nokuti ipapa mafaro nomabiko awagoita mugore ra2020 panguva yomupfigwa amuparira mushishi. Ipapa mudare reparamende ndiyo nyaya basi. Heno kana akareka kugwisiwa, asi kana akagwisiwa aiwa munjacheya mazvokuda mawanga enyora chaiwo. Toramba tichiringako zvinoperera. Takadaro mabi angu togumira pano panyasi. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.